Tinokudokezai mabuja tauya dzanyasi nhau iro zuwa rechimakumi mairi nonhatu mwedzi uno waChikumi. Tinone tabawo kunyepai nozvomapepa okuzvahwa ari kupuwa pachena pabodzi paunozvitupa zvopuwa pachena pakawazva papuraimari nopamadimutsa papuraimari nopakawere papuraimari. Endai ipapo zviite zvakanaka mukakona moenda pokare konyoresa kovhota kuti gore rinouya mureke kugotaikiwa nomukana wekuisa hurumende yamunoda. Zviri munhau dzanyasi, vanhu vazhinji wanyepiwa nyasi kuti mutumbi waAlex Magaisa uchasvika munzvimbo yeHarare zuva romugowera wataringana nawoyu. Kwai wanenge waine nyahwa yawanenge wachiita panhandare yemabhizimusi yoShowgrounds muHararemo musi woSondo. Aiwa, wazhinji waringira kuenda ikweyo. Tiri kundoimba kuti mapurisa achareka kugoda kuvhiringa kuti zvireke kugoitika zvakanaka izvozvi. Hurumende yagoburika pachena iri kutoreketa iyo kuti iri kudaba zvokumbwa nozvavanhu vari kureketa zvokuti vanhu vari kunze kwenyika wabvumirwa kuvhota. Wari kureketa iyo kuti kwai bumbiro romutemo wenyika ribe kumboreketa kuti kune vanhu vanonge vari kunze kwenyika vanofana kumiririrwa munyika. Haidi pakaita kunyangariwa. Rekai tigona kuti zvichasvika kupi. Dai matare edu edzimhosva ari matare masvinu, taiziva kuti nhau iyi yaitoendesiwa kumatare edzimhosva ikadoka yabenutsiwa zviri zvaita zvakanaka kuti vanhu vari kunze kwenyika wabvumirwawo kuvhota. Asi rekai tigoringa tione kuti zvinopera zvakadini. Mapurisa anyasi aita kunyadzisa chaiko kuratidza pachena kutoti wari kusaiti kwaani. Ipapa wagoburika waritoenda kovhiringidza wana chiremba nawana mukoti wari kuita zvokuramwa mabasa waye, wachireketa kuti iwo watumiwa kuti waende kowarandutsira kuti wabvepo wange waripo. Zvinoita kunyadzisa kuti wana chiremba wanowarapa pawanohwara ndo wana chiremba wanoda pokare kuenda kokuba nomhonya. Unosaya kuti wanonge wachinyanyoita sei. Heno pamwe kupfungaidziwa chiutsi kana kuti kuitiwa sei pari bagoziva. Wamwe wagotoreketa kuti peno zvinoda kutorutsisiwa chaiko kuti zviite zviri nani nekuti paribe kana munhu anonzero anoita zvakadando. Idi pakaita kunyangariwa. Kwai hurumende yaramba kuti yakaita zvinhu zvakanyangaritsa apo yabvunziwa nevanhu kuti kohokonai zvamakareketa kuti kiriniki yakatohwa denga rayo nomhepo gore rapfuura yomanama sei isati yapera. Wakanga wanyepa vanhu kuti chimirai mimi kuunganidza mari dzenyu megani, isusu hurumende tichishandisa masoja taakuita zvokunhadzirazvo asi paribe kana chakapera kureketa kuno. Zviri kutorwadza kutoti paribe kana chibodzi chakatotekaira kuti vanhu vatandepo kare kuseenzesa kiriniki iyi. Zviri kuita kuhwadza. Tiri kundoimba kuti wakuru wehurumende wachaitawo ganda kuusu kuti zviite zviri nani nokuti izvi zvakaita kunyangariwa izvi. Nyika yoteki yagoramba masoko akabuditsiwa nobepanhau roNewsday okureketa iro kuti kunyika kwavo kuno vanhu vari kuita basa rokuendesa vanhu vatema vomuZimbabwe zvisiri pamutemo ikweyo vachienda kowaseenzesa kwawaita nhapwa. Aidi zvakaita kunyangariwa. Idzo nyika pakati nopakati pako kuenda kumabuda zuva dzakaita kunyangariwa chaiko. Ndo zvibodzizvo zvatagokunyepa izvo vamwe vari kuendesiwa kuOmani, ndo zvibodzizvo zviri kuitiwa kune vamwe vari kuendesiwa kuTurkey. Pakaita kunyangariwa. Vanhu goitai tusvinu muchiramba muchindotsvaga nokutsvaga kuti pamapuwa mabasa pamuri kunzi kuno mabasa masvinu chere kana kuti mabasa okunyepa nekuti pakaita kunyangariwa chaipo. Zvinoita kuhwadza. Nyika yoAmerica yagoreketayo kuti munhu achaisiwa kuita mumiririri wayo munyika yeZimbabwe ndiPamela Tremont. Aiwa, tinomusuvira tusvinu paachauyapo tichigoringa kuti anenge achimboita sei. Tinenge tichindokunyepai pazvinenge zvichiitika. Nyasi kwaburika masoko okuti nyika yeZimbabwe yagoendesa maranjisi pabodzipo nemaremani akawanditsa zvokuita kupfuura zvakaita gore rapfuura nozvikamu 30 kubva muzana. Aidi kwai kubva mwedzi wagunyana wegore rapfuura kusvikira mwedzi wakurume wakaendesa maranjisi anoita matani 20
zviuru 23 nomazana 307 26,380 tons pachirungu. Aidi watoita kuringitsa zviri kutotabuda pachena kutoti izvozvi zvinoreketa kuti zvavanoreketa zvokuti masanction pese manyepo masanction aribe chaanotadzisa kuita hezvo vanhu vari kutoita kupfuura zvavakaita gore rapfuura kuendesa zvinhu ikodzo kunyika dzokumadoka zuwadzi pakaita kunyangariwa chaipo. Toringa hedu dzomutambo kwai chikwata choBhoso choHighlanders chagopuwa choupenzi chinoita zviuru 5 zvomari yokuAmerica nochodhimbare chikagopuwawo zviuru 5 nochidimbu zvomari yokuAmerica zvochoupenzi, asi Bhoso yabva yandonzi ndiyo yakahwina mutambo uyo ikapuwa magobhora 3 dhimbare ikapuwa 0. Aiwa tiri kufara nazvo asi tiri kuhwadziwa ipapa kuti zvikwata heno kuti zvinayo chero mariyo ende tiri kundoimba kuti zvinoita kuti kureke kugoramba uchindoitika zvokukubana kana kwakutambapo kare zvikwata tichange tichikunyepa ipo zvinenge zvichiitika. Manyadzo edu enyika aenderera mberi nyasi apo paburika kuti pasi rese Zimbabwe yakupanhamba yechizana ne23 123 muAfrica tapanhamba yechi33 33. Aidi zvakaita kunyangariwa ukaona nyika dzakaita sana Mozambique nayo ana Angola nodzimwe ivhini dzakaita sana DRC dziri pamusoro pedu, ana Namibia chaiwo wari pamusoro pedu muAfrica, woziva kuti pakaita kunyangariwa. Heno kuti zvichapera rini izvozvi tikundosvira kuti tigosimukirawo. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. South Africa yaita kufadza wazhinji nyasi payabisa zvese zviga zvodziwa mupengo zvayanga yakaisa. Wanhu vachamanikidzwa vakupfeka zvifukausu pabodzipo nokuburitsa mapepa okuti wakabayiwa chereka mushonga akodziwa mupengo pawanopinda munyikamo. Wazhinji wafara nazvo izvi wakati wanga wazvimirira nguva ndefu. Rekai tigoona kuti zvinoburika sei. South Africa pokare yandotanda ndiyo kuita nyika yodzasi nokwaAfrica yatanda kureketa kuti yaita kachihwere komatuzu ari kuputika aya kari kuzikana nechirungu kuti monkeypox. Aiwa rekai tigoringa kuti zvinoburika sei kana kuti zvinopererapi. Ticharamba takaringa tichiisa dziso kuti vanenge vachizvitekaidza sei. Mutungamiro Zambia Hakainde Hichilema aita kunakidza wazhinji womunyika mache paaenda koreketa nodariro paramende rokuEurope. Kwai akandoko kutanda kuti zviitike kuti atodanidziwe kuti aende koreketa nawo. Zvaita zvakanaka. Aita kutengesa hake nyika yache kuiratidza kuti inyika svinu wekwedu haidi paribe chisvinu. Rekai tigoringa kuti zvichapera mushechere, asi tiri kuwarwera manja ukuru wedu wekuZambia wanhu kuti wari kuita tusvinu. Hurumende yekuGhana ipapa pachiri bari kuziya chokwadi nomanyepo mutungamiro wenyika pabodzipo gurukota rache rinoringano zvemari pari bari kureketa zvisvinu kana kuti wari kureketa zvakafanana. Ipapa mari yawagoreketa kuti wagosenzesa dziwa mupengo iri kusiyana nomabhirioni omari yomunyikayo anoita masere chaiwo. Pari bagoziva kuti chokwadi nokunyepa ndozvipi, yomutungamiro wenyika iri pamusoro, yogurukota iri pasi. Takuringa kuti wachazozvipedza sei izvozvi. Bulletin kwai izvezvi waringana usu nousu nokuramwa mabasa kwanhu wese wanosenza munjanji. Zvitima zvino zvese zvinoringana njanji zvichaita kutadza kutekaira chaiko, pakaita kunyangariwa. Asi kwaizvozvi zviri kukonzerwa nokuti makwira anoita zvinhu akwira kuenda pazvikamu zvipfumbamwe chaizvo kubva muzana zvisati zvakamboitika. Apa watoringira kuti zvikaramba zvakadandi gore parinopera wanenge wamuzvikamu 10 ukaona zvadaro papondo woziva kuti kwedu noku nomari yakapfawa panoita kupfiwa chaipo mabi angu. Rekai tigoringa tichiona kuti zvinopera sei izvozvi, asi izvozvi zviri kundorinangidzira kuti mazuva onyika akusvika kumagumo. Rekai tigumire ipapo kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.